Mazvita zvenyu vadiwa vatariri nevateereri, tasvika pane rimwe vhiki zvakare ratinokuunzirai chimwe chirongwa. Vhiki nevhiki tinouya nezvirongwa zvakasiyana siyana, asi zvinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana. Regai tipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veEMA vatipa zvakare chimwe chikuva chekuti tigone kutaura nenyaya dzedu takakomba churu. Tinoziva kuti mukati menyika yedu vanhu vese vakungotaura mazuva ano ndikuenda kumining, akana nana magamu vanongotaura ndikuenda kumining. Izvo zvemining izvi takatarisana nenyika yedu, takatarisana nemutemo, nezvipfuwo, nevanhu, neugari, zviri kutisiya takaita sei? Musaende kure, ngatirambe tingotandadzana. Regai ndikuchingamidzei mese, inzwai kugashirwa. Ndinokutendai, ndoziva kuti mabva kure kure kwakasiyana siyana, asi tinokutendai. Panguva ino regai ndipe nyanzvi dzedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti ndava nani. Asi mukati medu svondo rino ndaona zvakare kuti changamire takamboita navo chimwe chirongwa pane rimwe vhiki, tinovatenda nekudzoka zvakare svondo rino. Tisati tauya kwamuri, ngatimboisai maoko kuna changamire setsika yedu nemagariro edu. Tinokuchingamidzai changamire. Tinokutendai. Tisumei kuti mabva kupi, munobata sei? Ndinonzi Neuto Magezi, ndinoshanda ndiri ku-Environmental Management Agency. Tinokutendai nouvepo. Ini ndinonzi Pauline Nunzvi, ndakamirira Ministry of Environment, Climate, Tourism and Hospitality Industry. Ende koma dzako dzakawanda Pauline, tinokutenda nekunge uri pano. Maita basa Mai Chisamba, indonzi engineer Michael Munodawafa, Chief Government Mining Engineer, ndakamira Ministry of Mines and Mining Development. Tinokutendai neuvepo wenyu. Kucherwa tikumbotanga nemi vamunodawafa chakunge chitaera yakunge patani. Zvinhu izvi zviri kuitwa nemazvo here? Nokuti isusuwo kana tanzwa kuti tiri kuzokurukura pamusoro pekucherwa nechi, tinoitawo tsvakiridzo yedu. Tsvakiridzo yedu takasangana nedzimwe nyunyuto, takasangana nemimwe mifaro, takasangana nemimwe mibvunzo yakasiyana siyana. Munotanga here imi makurukura nevanhu yatingati pachirungu consultation? Munokurukura nevanhu, kana muchikurukura navo munovasarudza sei? Zvinofamba sei? Maita basa Mai Chisamba, kuchera zvicherwa kwatinoti mining, zvinobva pakuti unotanga wanopuwa magwaro ekuti uchere. Utanga waenda ku-Ministry of Mines unopuwa yatinoti registration certificate, ndo kunotangira basa rese. Kasi kana wapuwa registration certificate, hazvirevo kuti nhasi ndakupa registration certificate wabva wangonochera. Ochienda kuhama dzedu veEMA unoita anoti environmental impact assessment kana kuti environmental management plan, inoratidza kuti uchazosenza sei, because hausi kunosenza pako wega, uri kunosangana nezvimwe zviriko. Kune vane mita yavo, kune nzwizi, kune masango akawanda ikokoko atisingadi kuparadza, ndekuti zvese zvinhu izvo zvine basa. Tingati zvedu ikonomi yeZimbabwe nhasi yakatarisana nemaminerals, kasa haasi ega anomisa nyika. Tinoda kudya futi, saka tikanoparadza zvimwe zvese tichikangana kuti tikangada kuti toda kungonochera chete, tichikangana kuti tichazoda kudya mangwana, hapana zvatiri kuita. Mashoko makukuta amuri kutaura kuti ngatirege kukanganwa ramangwana, ngatirege kukanganwa ramangwana. Asi inini ndanzwa muchitaura kuti kana wafunga kuti unoda kuti uchere uite mining, unoenda kwamuri kuti uwane kuti wanyoreswa, une matsamba akadini, ndokwaunotanga nako here usati wabvunza venharaunda. Asi venharaunda havana here zvokuita nezvingazoitika pakucherapa? Kana wauya kwedu ku-Ministry of Mines, unotanga watenga inonzi prospecting license, ndo inokupa mvume yekuti unotanga kutsvaga. Kana wana nzvimbo yauri kuda, kune matsamba unofana kuwana kukanzuru kana kuti varidzi venzvimbo kwauri kuenda ikoko. Vanofana kukusapota kuti uda kumaina kunzvimbo kwedu kunoku. Dzimwe nzvimbo dzacho unogona kusvika ndawana pekuda kumaina, paripo pakavigwa vanhu vese vekumusha ikokoko.
nzvimbo dzimwe dzakadaro hatigoni kudzibata, dzinofanira kungosara, ndekuti haugoni kungosvika kuti mugodhi wako uchichera mukati memakuva. Saka ipapo kana wabva nematsamba iwayo ndoakunozouya wopuwa yana anchiti registration certificate. Zvakare ndosaka ndati kana takupa registration certificate asati tati enda kubva wanomaina nhasi, unoenda kumabasa akasiyana sana ema unoita environment, wopuwa tsamba iyo ndopaunotanga kuningirika nekuti vanenge vagutsikanawo nezvauri kuita. Ndizvozvo muri kunzwa ndiri kubva ndaramba ndichibvunza nekuti tsvakiridzo iri kurakidzawo kuti dzimwe nguva zvinhu izvi hausi muchecheteri mvura yeguvi tomboya newe mukwasha wangu. Ndiri kuti kana taita zvekunobvunzurura vanhu tinovasarudza sei, tinotaura nani? Nyaya yatiri kutaura nezvayo yezvicherwa iyi chinhu chakanaka kana chichiitwa zviri pamutemo, ende ndo chinhu chinoita kuti nyika yedu ienderere mberi. Bari pakudyidzana kwedu kwatiri kuita nenharaunda yedu, munhu apedza kufambira mapepa ake kuMinistry of Mines ndo paanozoshanyira mahofisi edu eEMA. Toita gwaro rinonzi Environmental Impact Assessment. Ndo gwaro guru rakakosha panguva ino, inoita kuti nyaya yamakasangana pakutsvakurudzo dzenyu yeconsultation pachirungu ndo painowanikwa ichitaurwa nezvayo zvakadzama. Zviwanikwa zvinobuda muconsultation zvozotanga kutarisiswawo futi panoitwa iyo environmental impact assessment inozonobudikidza yanga ichitaurwa nemukuru wangu yatinoti environmental management plan, inochiita kuti kana munhu akuchienda kunochera zviri pamutemo, akuchichengetedza nharaunda yake sei, akuchengetedza vagari vemunzvimbo imomo sei. Ndingati muchidimbu ndo gwaro rakakosha rinoita kuti ribatanidze nyaya yedu yeconsultation. Ndizvozvo inyaya yakabata chaizvo sekutaurwa kwazviri kuita, handimi kuzvinzwa. Inofanira kuchengetedza nharaunda, inofanira kuchengetedza mhuka dzirimo, inofanira kuchengetedza, but pari kufambidzanwa zvakanaka. Zviri nyore here kuti zvese zvibude? Ndiri kuya kwauri Pauline, zviri nyore here kuti tizviburitse zvese? Nekuti ongororo yatakaita isu takaona kuti panotsvagwa vanhu iyo yatinoti consultation kune vamwe vanopiwa mari. Zvino kana munhu apiwa mari haana kuiswa switi mukanwa here? Haazoti here kana akada kufunga kuti izvi hazvina kuitwa zvakanaka izvi omedza kaswiti kai? Handizive maonero anosiyana. Maita basa Mai Chisamba, nyaya yezvekucherwa izvi inyaya hombe yakanyanyokoshesa ende yaunza zvakawanda mutsvakirudzo yedu. Isu seMinistry of Environment tiripo pakuisa mitemo nekuchengetedza bumbiro remutemo. Saka takatarisana nezveEIA, chokwadi hazvisi nyore pakutaura chokwadi. Unoona vamwe vachida kuita mashortcut kuti ndabva nekuna nhengi kana kuti ndapuwa tsamba naminista. Asi isu tinozviramba sehurumende, seMinistry yeEnvironment, tinoda kuti vanhu vaende paground chaipo panzvimbo. Saka tikaona vanhu vachiya nenyaya pakadai, isu seMinistry tinoenda panzvimbo, tinoona kuti dambudziko riri kutaurwa nokuti pakucherwa ipapo ndo pamuri kuona vanhu vachichera vachisiya makomba, zvichiafekta mhuka dzedu, zvichiafekta mvura chaiyo yekumwa chaiyo. Vanhu vanotokwanisa kushayika nenjodzi dzatiri kuona vana vachiwira imomo. Saka isusu sehurumende tiri kutofambidzana pamwe chete neEMA, asi tiri mapurisa ekuseri kweivavo nokuti pane nyaya hombe dzinobuda pane zvavo. Ndizvozvo nokuti kana tati taakugona kuchera, taakugona kuita zvinhu, ngatichiitaika zvinhu zvine donzo rakanaka. Nokuti kana tachera inini ndapfuma ka, asi mhuka dzafa, nharaunda yaparara, urombo hwadzoka zvakare, tinenge taiteiko? Unoziva kuti vana Changamire panenge pachiitwa zvinhu izvi munenge muine chekutaura. Pane panzvimbo here yamunotaura zvinhu zvisati zvaputika? Isu semadzimambo tiri kusanganawo nemachallenges akati wandei pamusoro pezvicherwa izvozvi, kuti vamwe vacho kana vachipinda munzvimbo havatombozviziviwo kuti kune madzishe varidzi vedunhu racho. Wondozongona pakutocherwa womubvunza wokutaura kuti haindine mapepazi angu yakakwana. Saka zvotinetsa kuti kana munhu aita mapepazi ese akakwana, kwacho kwari kundochera ikoko haazivi here kuti kune varidzi vedunhu. Saka ndozviva zvikutinetsa kuti tisangana makonfidzi ekuti mumwe anouya achitaura kuti mambo mumunda mangu inini izvezvizvi, makutonzi munhu atozitera maini yake. Ko sei? Ipapo panoda kuti vatibatsirewo munoda wafa.
kuti zvinombofambiswa sei kuti mumunda momunhu mozonzi maine futi yemunhu. Ndizvozvo regai tiuye kuna baba munoda wafa. Pataurwa zvinhu zviri kukanganisana chaizvo ipapo, asi ndinoda kuti muzoita tadzoka muchikamu chechipiri nekuti chikamu chino chapera zvacho, kuti zviri kumbofamba sei, kuti uyo ari kuti ndakatopedza ndine mapepa angu, pane kudarikira kuri kuita here. Ngatisangane muchikamu chinotevera.